Zviri sei matraders? Pavidhio ranhasi iri ndoda kuradzai kuti ndakapinda sei iyi trade randakapinda iri handitika pagain x 999 handitika right. Chinhu chekutanga ndechekuti tinofanira kutanga tabata direction ichi yetrend handitika. Saka makatarisa kubva kudenga kwesoko trend redu riri pachi riri down trend handiti, takatarisa pasi handitika. Ndo chinhu chekutanga ichocho zvekuti takauya ku weekly time frame handiti tichanoona zveshuwa kuti chakatarisa pasi handitika right. Then tinouya totanga kuanalyze structure yedu handitika. Structure yedu tikuona kuti tikubreaka structure tichienda kuzasi tautarowa impulsive move iri handiti tiri muweekly time frame. Saka zvazvinoita maende zvekuti price inopota ichimbogadzira mamoves ekucorrecta. For example tikadzika handiti tomhanya tinozonocorrecta tichidzoka tichiita tichigadzira mastructure akasiyana siyana handitika right. Iweekly time frame tichanouya kudaily time frame handitika. Tauya kudaily time frame kuti tisarebese video handitika achanyanya ubve kudenga tichanoona kuti tine mapatterns aigadzirwa nechinhu chedu ichi chipeya chedu ichi handitika. Market yobva sei yobva yacontinue handiti yacontinue kudaro payakarowa impulsive move iri handiti. Kuweekly time frame tuma retracements utu atikuukoko utu hatina kutuona handitika, but mutime frame yedaily turimo handimuona. Same way market yedu ringogadzira mapattern ende mapattern aya kune wakaona video redu nemachart patterns wanomanzwisisa handiona anenge achitiudza kuti trend riri kuita sei riri kucontinue handiti. Riri kucontinue rakatarisa kupi? Rakatarisa pasi handiti. Tichibva tanomuvha toda tanoenda mu H4 handitika. Saka mu H4 tine structure ishi yanga ichigadzirwa paarea panapa ishi handitika. Rege ndirarise screen tinyatsoiona zvakanaka right. Takazuma tikadai handiti tichanoona kuti market yangu yaigadzira scene iri rinenge wedge iri handiti. Market yaigadzira scene iri raitange flag iri handitika. Saka zvinoitika nezvekuti market isati yagadzira uku kwese uku handiti paarea apa vanhu vakaona kunge pari kugadzirwa flag handiti right. Waona kunge pari kugadzirwa flag vanhu vakamanipulatwa nemove iri chekuti flag redu handiti vanhu vaiona iri market isati yapedza kuita sei kugadzira handiti paarea panapa apa ndo pakachinja direction handiti mukuona. Saka vanhu vese vaisela vaitsvaga maselling opportunity vachiti chichabreaka chorwa retest chodzika handiti mastop loss avo ese anga akazara mukati ndobva varohwa nemove iri handiti. Move iri tikauya kuma chart patterns kwedu tinonoona kuti iclear double top handitika. Tine top number 1 top number 2 handiti tobva taita neckline yedu paarea panapa handiti. Saka entry ranga rakatraina rakanaka taifanira kutanga kurowana uku handiti tobva tanowana rimwe paretest panapa handitika right. Panobreaka structure panapa totawana rimwe but ndakanonoka kumaona ese handiti ndine dzimwe meti dzandairowa. Saka ndazowana entry rangu apa chaita kuti ndipinde ndichikunodai ndadrowa matrend lines angu handiti. Aya takati trend line rinodrowa pane pachitacha kakawanda wanda handitika right. Ndakadrowa trend line rangu kudenga nekuzasi handitika right. Semunhu anotrader same pattern ndakunzwisisa mapattern aya kuti anobehave sei handimaona. Kune mapattern ekuti arigadzire chistructure ichi aribude kunze rinongorespect arobva raita sei robva radzika handimuona. Kwete rekuti rinotanga ragadzira chimwe chistructure kuzasi
rotamba futi pakati ronogadzira chistructure chekudenga rozodzika andimoona. Saka zvandoita manje kuti ndizoziva kuti peya iri rinobhihevha sei, ndinodzokera kumashure ndotanga kuona kuti paigadzirwa pattern yangu iyi vanhu vaikuwadzwa papi, paigadzirwa pattern yangu iyi vanhu vanokuwadzwa papi handitimuona. Ndichinyora mubhuku zvinhu izvi zvimwe zvacho ndinonyora mubhuku, so that pandinoona setup rangu ndinotsvaga mubhuku kuti out of 10 masetup anouya papeya iri anobhihevha so. Saka maconditions aya tamamita here, kana tamamita anondaza kuti chaibva anomuona. Saka inini manje ndakazoya paentry rangu iri handiti ndakaona market yangu iri apa handiti mumwe munhu aigona kuputsa entry achimirira kuti market iite sei, since iri patrend idzoke uku idai yozodai handitika right. But manje chakaita kuti ndiwedzere confidence apa kuti trend rangu raibva ka ndakanoona M10 handiti tobva tabreaka neckline handitika tabreaka neckline yatiri kuti neckline apa paarea apa tapabreaka takarova retest apa handiti tobva tadzoka apa nayo ndaziva kuti hatichadzokere uku anomuona. Iyi reason number 1 handiti. Number 2 M uyu agadzirwa uyu handitika pamachat patterns pangu pakagadzirwa M handiti market yakufamba. Chakaita futi kuti ndibelieve kuti M wangu inyama makanotarisa week iri handiti rihombe pane week iri, which means kuti mastops ese yanga ari padenga apa handiti liquidity ese yanga ari padenga apa yakananurwa neuku. Saka liquidity yakatoshorwa uku apa sina need kuti atore imwe liquidity handitika right. Then makada kutarisa futi tiri pa neckline pangu panapa pa area panapa handiti chinchakakurisa chika chibvise alright tongodrowa panapa tiri pa neckline panapa handiti tine candle iri regreen iri candle iri takauya mutime frame diki handiti muchanoona kuti iri test yepa neckline handiti mukuona right. Tikanouya lesame H1 ish ndo move iri rirapa iri handitika iri test neckline handiti then vanhu vakapinda papa ndobva wazorohwa neretest ishi yakaitika futi handimoona. Then pakagadzirwa structure iyi tinoona kuti market yakagadzira low ishi handiti ndobva yatanga yagadzira high ishi ndobva auya achirowa futi vanhu, which means kuti akastopa vanhu vakanga vapinda paarea ishi handiti muri kuona manje. Saka entry rangu ranga raita sei, ranga raibva ndobva ndapinda handimuona. Saka ndiri kuholda handitika kuti chisvikewo at least pazasi pabhuru handiti ndobva ndazoita sei, ndobva ndazobuda. I hope video rine zvaraita sei, zvarakudzidzisa handitika. Kana rine zvarakubatsirawo dzanya like, comment, share kune mamwe matraders handitika. Kune vasina kuita subscribe kana manakirwa nechannel ino handiti go through mamwe mavideos muone kuti iri boy here. Kana yakunakirawo wodzanya subscribe button handitika. Tosangana pa next video.